Tinokudokezai mabuja tauya anonhau dzanyasi zuva rechipiri mumwedzi uno waNyamavhuvhu. Asara mazuva 20 kuti tisvike kuzuva rosarudzo pakaita kunyangariwa. Titange nonhau dziri muno mamutoko. Murume uya wokusungiwa achinzi ashinha nomombe aendesiwa manje kuchikurubhi kuchipatara chohwetewopfungwa ikweyo. Kwai machiremba akanga amuvheneka akati aiwa anorwara nomupfungwa, saka ngaabva aendesiwa ikweyo. Kwai ikweyo achabva arapiwa iye George muirimi. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei. Imwe yadoka iri kupisa nyasi kudare guruguru munyika. Raagoreketa iro kutoti zvakaitiwa nodare guru munyika zvokuti ribise wanhu vo CCC. Nyaya yacho yanga yanonoketsa kuendesiwa ikweyo, saka yaisafanira kunge yakambwika. Rekai tigoona ipapa kuti zvinenge zvitekera sei, asi kureketa ko zviri kuitika zvinenge zvichakarohwinisa izvi. Rekai tione ipapa wati iwo mutongo wavo wachaburitsa zuva ramangwana, asi chimwe chatonetsa panhau iyi kwai mumwe mutongi aripo anonzi Felicia Chatukuta kwai agopuwa imba iri yomari yokuAmerica zviuru 300 kwai agopuwa mari imba iyi nohurumende. Asi zviri kutonetsa kutoti ipapa imwe kambani iriyo mubiya wamunangarwa ndo iri kuita kuchinja mazita yacho. Pokare mukwambo wavo ndiye ari kuita basa rokuchinja mapepa yacho zogweta. Rekai tione kuti zvinopera sei ipapa. Chedu kuringa tinenge tichimunyepai kuti zvinenge zvichitekaira sei. ZEC kwai wazoisa zviri pamutemo nzvimbo dzokuvhotera dzinoita zviuru 12,340 12,370 polling stations pachirungu. Ipapa kwai zviri kutonetsa kutoti pagwaro ravavhotira wagoburitsira wanhu wari kupinda musarudzo, kwai wagoburitsa gwaro rino nzvimbo dzokuvhotera dzinoita zviuru 11,031 11,037 polling stations pachirungu. Ipapa ndipo panobva paratidza manje kuti panochanja chopfene, nokutoti pamutemo vanenge vachifanira kuburitsa gwaro rovavhoti renzvimbo yega yega ichavhoterwa. Zvokutoti ipapa tiri kuona pari kuita kuti kutu kunhuhwa. Asi rekai tigoringa kuona kuti vari kupenengura nhaudzi vanenge vachipera sei. Ipapa pokare kwai kwabatiwa kuti dzimwe nzvimbo dzakaburitsiwa dzacho dziribe manhamba anofanira kunge aripo ari akasiyana nedzimwe nhamba anonzi pachirungu maPolling station codes. Rekai tigoona ipapa kuti zvinopera sei. Pokare nedzimwe nzvimbo kwai kutenziwa iko dzagoita noZEC kusvinuba, nokutoti nzvimbo yekuti pange pakanzi open space 1 kana kuti open space A pari kunzi open space AB, ndipo munotoona kuti panochanja chopfene ipapa. Rekai tione kuti zvinomira sei. Kubvunziwa kwaitawo ZEC notimu pachedu kuti zviri kutekera sei zvawaita izvozvi, wagoreketawo kuti gwaro rovavhoti pabodzipo nogwaro rino nzvimbo dzokuvhotera igwaro riri richimboripo pari zvino, asi rinokona kuchinja pokare inonzi pachirungu preliminary voters roll and preliminary polling station roll. Pakaita kunyangara wakomanaka. Mukaona zvadari izvi motoziva kutoti waisiwa pakona, waakusaya manje makore ese kwakuriba aibvunza zvakadari waisakona kupenengura wakomana wavo, asi hwendo huno pari pechiri kusara. Kwai anoziva nzira yakasvasvaira ndiye anotekaira nayo. Rekai tigoramba takaringa kwazvinenge zvichienda. Bato roCCC ragoreketa iro kutoti izvezvi ranhadzira manje gwaro rawachada kusenzesa kufunzisa wanenge wakamirira bato riye musarudzomu maPolling agents pachirungu. Kwai izvozvi zvichavabatsira kutoti munhu wese anga ari kuziva zviri kuda kuitika, anga ari kuziva zvekuita, anga ari kuziva zvekuringa pokare. Rekai tigoona kuti zvinenge zvakamira sei. Tinenge tichindonyepana kuti zvinenge zvichiburika sei, asi ipapa
zvimwe zvavari kureketa kuti wada kuti vanhu vari kufundzisiwa vagozive kuti kana wapedza wareke kugongoimba basi nhamba inenge yaisiwa kuti nhamba yomavhoti awerengiwa ndio yakati, asi pange paine mumwe anenge achiverenga vanhu wapedza kuvhota achibva awerenga, poita mumwe pokare anenge achizoita kuzoverenga kuti zviri mubhuku revavhotiro zvinenge zvichienderana chere nonhamba yewanhu pokare nonhamba yomavhoti. Hwendo huno aiwa rekai tirambe takaringa kuona kwazvinenge zvichienda. Wamunangarwa hwendo huno vanokona kupinziwa mushishi chaiko nokutoti vamwe wana MP wavo vari kufaraba nozvavari kuita zvokutoti chamisa agotoreketa kutoti wamwe wacho vatoti toda kutoita bhora musango kutoti zviite zviri nani nokutoti wamunangarwa wakuendesa nyika kusiriku. Rekai tigoramba takaringa ipapo kuti zvichaitika chere tinenge tindokunyepaipo zvinenge zviri kuitika. Nyasi wamunangarwa wanga wari kuCaudre Park kwawaita rari yavo ikweyo, apo vanhu vavo wanga vari kutanda kunyepa manje kwai kwanga kuna vanhu vanoda kusvika miriyoni imi rekai tiona ukovara zvinoitika munyika muno zvakaita kunyangara chaiko. Tinoramba hedu takaringa kuona ipapa apa wagotoreketa nowabiya avo kutoti aiwa isu tinoramba tichiburitsa kwai isusu tinoramba tichiburitsa zviri pachena kutoti takanhadzira mabasa anoeda kusvika mamiriyoni 2 nochidimbu chaiyo 2.5 million pachirungu. Zviri banoziva izvi heno kuti kwenyuwo waripo chere mamiriyoni ari kuenda kumabasa isu kwedu kuribe tiri kuramba takandoringa kuti zvinenge zvichienda nokupipa pam. Munyaya inorwadza mapurisa agozoburitsa mazita owanhu wakapfa mutsaona 2 wokutanda waburitsiwa mazita owanhu wakapfa mutsaona yokuHarare Mutare. Kwai wanhu wandi munyaradzi munemo Zondiwa maPolling, Martha maPolling, pabodzibona Lina maPolling naStella Mwela naTinashe Cement woku wakagwarashiwa mugwagwa wokubva kwaMutare kuenda Chimanimani kwaindi Timothy Sachiti, Eldington Marima, Akudzwe Sharamba, First Muleya, Chris Chilondowa naShadrack Bumbate. Tota mweya yavo irambe yakazorora murugare. Dzomutambo wochibuku nyasi waita chibuku Super Cup draw yavo yokunanganisa matimu kuti agozotamba. Ipapa kwai wachatanda wanenge wakamira wakadari. Highlanders Boso ichatanda kutamba noMulawayo Chiefs. Ngezi Platinum inenge yakaringana noTriangle. Manika Diamonds ichihwapurana noanenge akunda pakati peShisha mune Black Rhinos. Dynamos Dimbare kwai inenge iri kuroerana bhora pokare noSimba bhora. Ipapa pokare FC Platinum kwai ichazotamba neinenge yahwina pakati poYada noCranborne. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei. Makepekepe Caps United yafara ijere ZANU-PF kwai inenge ichidzingirisana nowakomana woMarasha wokuHwange. Herentals inenge yakaringana usu nousu pabodzipono ZPC Kariba chagoringa kuona kuti mbani achazoita kuhwina chaiko. Ticharamba tichiringa kaitiringe dziri kuitika pasi rese. Warazarasi chakwera nyasi waita kuita kuhwadza wazhinji kwaburika kutoti ipapa wanga wari kuparura bhuku rakanyoriwa nomugwicho wavo apa wabva watoti makurukota ese nevamwe vakuru vehurumende munhu wese anofanira kuuya pokare munhu wese anofanira kubva atenga nobhuku racho. Unobva waona kuti zvakaita kunyangara chaiko. Zvinondoitiwa medu muno zviya kutoti mutungamiri wenyika kana ari kudai wese vanenge vachisiya mahofisi avo vachienda ikweyo. Zvakaita kunyangarawo kumanhamo. Mukuita kumwe kunoita kuti kutukunhuwa ipapapa Paul Kagame agoisa mumwe mubvana wache muhofisi machemo asi anochinzvimbo chikuru. Wapwere wache Paul Kagame wari muhurumende inozvinzvimbo zvikuru wabva waita watatu chaiwo.
aiwa rekai zvidzonzi Africa takandofanana. Ndafunga mazuva aya Bona Mugabe paanga akutonza ano chinzvimbo chikuru wakomana. Aya rekai tione ipapa wendo huno rekai paribe chinosara kuburika idi. Mumwe akambotungamira nyika Ivory Coast anonzi Bedi kwai apa ano makore 89 pachirungu kuti mweya wache dai wazorora murugare. Donald Trump kureketa kuno anokona kupinziwa mushishi, anokona kutopedza upenyu hwacho ari mujere chaimo nokutoti ipapa hanzi kwai kudiwa kudare rudzimhosva nokuti uri kufungidziwa kuti wakaita mutsepwedeiwe mugore 2020 kwai aida kugopidigura sarudzo dzaitaitiwa. Wakomana kana wakamupina apa aiwa zvapfa, anenge atoenda kunyudziwa chaiko chaiko. Rekai tirambe hedu takaringa kuti zvinopera sei. Sadio Mane ndiye mumwe aita munhu anozita rinomukurumbira aenda kuzvikwata zvokuSaudi Arabia. Makutukutu omari ari kureketiwa ikweyo. Aiwa. Unobva watoona kuti aiwa rekai paribe ari kusara kuendayo idi. Tinoramba takaringa hedu kuti zvinenge zvichipera sei. Mune imwe nyaya Gigi Buffon kwai asiya bhora manje kureketa kuno ano makore 45 pachirungu. Tikuramba tichiti aiwa wakahwa kuhwa kusvinu. Rekai tigoona kuti akuzoitei makore asara aya muupenyu hwache. Munyaya yekugumisira yanakidza vazhinji nyasi, chikwata chobanyana chokusouth Africa chaja chikwata chomatariyana chaenda iko kumberi kokuti adzomiwa abva aenda kuumba. Aiwa toramba tichizvitenda izvi. Iwo Nigeria ndo zvikwata zvomuAfrica zvasara zvapinda kuenda kumutambo iyoyo. Toramba tichitenda kutoti wari kuita tusvinu. Munyika mavo manga muribe kana chikwata chakamboenda kumutambo wepasi rese chikasvika kwakadari. Izvi tozvitenda tototi dai zvaenderera mberi idi zvakanakitsa. Tiripa pamabuja rekai tigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.